kwete kuti kukwasa haiwa ndorika bahasha ndopira bata handizi marasha hanziva kuti inini ndiri shasha handaurera zamu rangu pamuchakata handakana hakatadza ndakabata kana kuzidapiwa nanzizi pakata inini ndiri ngwere saka handoziva kuti aiwa makuere ndemambo kutopura dhutereri. Bahasha Ipapo, Bahasha TV, Bahasha TV, Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Hello viewers, tinokuchingamidzai pano paBahasha TV on your favorite program Artist of the Week. Aiwa nhasi tine muimbi mukuru kunyaya dzemimhanzi yezimudhanso, Silent Killer, ngwere yemulonyeni, vamwe vanomuti Angel of War kana kuti Mikael. Tinokuchingamidzai Silent Killer paBahasha TV. Yemani baba muita sei? Aiwa tiri bobo. Ameno kwamuri kwamabva kuti kwakuri sei? Aiwa tangosiya vanhu vese vari bobo padheni. Isusu tiri bobo tabuda nepa2. Saka tongoiti pabodo kana kuti itobo. Aiwa ndikuzviona mukoma. Ndikuona mazuva ano muri kupisa. Muchiri kungopisa. But mubvunzo wangu wokutanga mukoma Silent Killer. Vanhu vazhinji tajaira ngoti Silent Killer. Zita renyu riri pachitupa munonzani rekuberekwa? Ndinonzi Jimmy Mudereri. Born 12 August 1991. Ndaidza pakrish panonzi paWarren Day Kotafozi. Ndikazoenda paProspect Primary School. Ndobva ndazoenda kuHarare High School. Man. Saka muchikura ichi chipo ichi chekuimba mimhanzi ichi chakazoya sei pakukura kwenyu? Mungati makazotanga mane makore mangani kuita zvemimhanzi? At a professional level. Ndakanyora first song yangu yandaimbiriwa vanhu muna 2006. Mane makore mangani apa muna 2006? I think ndindu 13, 14 I think. Because bandenda form 2. Pa nendeza parera. Man, so I think ndenda 13 years ya. Topa ndikatanga kuti ndatoone song yakanyorwa chi pasi kuti ndipo beat ndakuita se ndakutoe manyo. So that was 2006 professional ndakunyora ma songs pasi. Pa ndiri munhu kuti ndakangozvarwa ndiri pa ndichingota ndakuita se zvikuimba. Chaimba GTK isusu. Padhini kana kuchikoro kuchikoro tichitanga percussion band. Ndinatoera nini percussion band. Vanhu vachitorwa majive. Ndichisuka jamani, ndaisuka ndichitorwa maspoon ayaze. Wanisika 2 maspoon ne plate yesimbi. Panobuda imwe beat rhythm rakaipanozera. Ndipesera namba kirika kuti ameri yopoto kegeze. Tisete kana takataka kugata se kukamecha kaizo ndichira pana. Kakabva katodzurwa. Achaita iyoyo baba. Pasera yacho jejeza. Saka apa sei makazosarudza kuita zimudhanso manje? No, andosarudza kuita zimudhanso ati. I'm not a zimudhanso artist. Ndakucorrecta hii. Munoimba minonzi chi? Inini nondi presenter as Silent Killer handika. Ndoba what first music andesa pamusoro ne ghetto gospel music. Handika. Ghetto gospel. I'm a reggae dancehall artist worldwide. Onzisa? Music andoimba inotonzwa worldwide. Dancehall music ne reggae music. Zimdanso iyo ndanapitike inini nangu handisi. I don't belong to tribe zimdanso. Zimdanso yakagadzirwa vakainspire nekuti ungaona isusu majama. Maiziya? But zvichero adanziri kubva kusati kwakugadzirwa repeat zimdanso. Zimdanso yanga iri website inoziya? Sandokumbura musandi. Ndezvavo kana tichirana ri kurana bhandu edza kutaura kuti zvakatangira papi pakuzoti vanhu vakatanga kutsoma kuti zimdanso makore esati eimba tinotemba dance music. Maiziya? Even wingaipresentwa as what as dancehall artist kwete kuti anzi zimchi saka kazimu akatomba kabvisa tosarona. Inini ndiri dancehall artist wekuZimbabwe. I was born in Zimbabwe saka ndorepresent achi but andiimbe zim dancehall. Ndoimba dancehall music ne reggae music. There's reggae also there, remember that? So I'm also I'm a reggae dancehall artist and ndoimba futi ghetto gospel nechi
Anchataure zvakawanda. Wamuchataure and many more. Alright. Song yenye kutanga banga mudhuwe. Ndati katanga kunzwa ichitenderera ma streets. Yakakusimudzira kusvika papi uye zvakatambirwa nevanhu zvakadii? Hey man. Unozati chi? A lot of people wakawanda ne. Vanoti vakazotsangonzwa Lokama Streets chi. Lokama Streets Garrison. But remember kuti Lokama Streets yataura kuti ndini ndiri kupisa muchi saka unopisa ma streets here ungaimba so ndiri kupisa ma streets usinoona so unopisa ma streets mama utopisa ne cherera ika motika muchati chimba mafano hanzi kana ndishaura bata imanzwi kuitira mangwana nekuti yangu ndanozotora nechi nepasipo kuti yangu ndanozotora taiya isi yake nyamene yayo apapa akatibira huku saka ndiyakabaka wasoka huku kakaza pachi pasong yake anonyora ndakamunyorera song but ina ndikuno kuerenga zvakanyorwa mbuku. Saka masongs kana muchimanyora munoita zimwe. Andinori masong anigone kunyora ingwanda ndakanda nguchikoro but story zvenyu handwriting yangu futi zvandotonyora ina ndikasozviverenga unomboziya handwriting yangu bad handwriting waza mwana and I read chandakaverenga pasiri sekuverenga zvinhu zvakanyorwa nemumwe munhu amuverenga andiverenge but tikukuona pa internet muchitoisa maposter mune muchitonyora like the recent post wana mazano ndakudza chinhu wani baba mazano taka employer AI mu office andonzisa ndiri pana apa pa iko zvino sanengira aposta pa TikTok Maxen nepa Facebook kaenda vana pa YouTube pane something cha already kutori nemama number ariliswa ni vamwe vanhu vekuti already inini amasongo yanditorina handitomaziva kuti takamarekodha kupi handoziva mwangu saka AI irimo muofisi panyaya dzekuposta nechikuita sekwa ndoinenge iita basa rese sori zvenyu handigari pafacebook handichandoendera papunta seko pafacebook ini ndiri nebhuku racho refese yacho ini ndini the face iri pabhuku right because ngata pafacebook ndochingoskrolla inini nyaundoza posta imwe munhu yachosa inini nevamwe vanovaitira zvekunyeba vamwe vadangozvikwanisawo havo pandiriwo zvangu hangu neupenyu hwangu yeman izvo imwe wekiresero rinohendwa nevaiza pamwe pacho handisirini pamwe pacho ndini pamwe pacho ndini futi usazoti handisirini kazozisanekila kasautombendiwo pafacebook pacho mbonoposta nditone pano zvinoposta ndiri nini ndonzisa but pamwe pacho most of the times inini ndiri mustudio busy ndichigadzira machi signal yangu inogara iri busy. Right. Saka Kufkaf Records yakakura zvakadii? How big is it? Because Kufkaf Records they've gone viral to the point yekuti content yedu yese Kufkaf from mapage atinodhana and from reggae dzatarovawo anoona dzatakachengeta even maplans future plans mavideo mabudgets takutoitawo budget mukoma rabasa takutoitawo right haiko zvino it's now something chekutora kuti ilegacy yapo chatochinja kutika even after isusu muchaona Kufkaf pichara anotikachi because very soon be introducing artists them artists amwe andibika ngoese maya kuti vanhu vachindikopera maya handisi kudzidzisa munhu anondikopera handidzidzise munhu kundikopera handikurudzire munhu kunditase kundikopera but denda kurudziro kukopera enda akakopera manzwisisa masaka indosimbisa munhu wese kuti ngaitase gagadzire patana rake including newangu ndinochabudisa nchandojuza anofananga ari unique in his own way in his kotoda hauite unique in the way yaselinkilaka wobva wata ndopa kuzotedzera zita rangu wobva wodzera S pana salinkila kana kuti wobva wodzera B wakuti anoni silent bila kana kuti silent bima aka silent winner alright but ananga silent and silent killer ndi silent ingwere wane mlonyeni andika kana mune ingwere dzekumoroko dzekumtoko dzeku ameno kukotko alright animeza mwangu papo futi andikakurambidzei andikakumisei because upenyu ndo amwari manzisa baba kana iri mhosva ndichasungisa vese vanoportreya waiza mwangu but advice andenda kungowapa ndekuti
before it's too late, build your own junkie. Handika kusika zanaka. Because selling ndio wacho makutedzera. Akambinga acho selling pattern yetu ndatonza imboko iyi. Muka mukuchona mboko. But iko zino mboko ziya yakutenga koko. Right, ndikubate ipapo. Elder Shambari vakaposta pa Facebook vachitaura sematauriro amuri kuita kuda pamwe ndapabata zvisirizvo. Asi vaitaura vachitanzi skill kana kuti pattern yenyu yamunoimba nayo hanzi makaishandira kwenguva refu pavaimboshanda nemi. Maya, una mwangu. Kana iyo iri problem area. I think I'm the one who ndofana ngendichita se complain the most. Okay. Ini understand that nothing shall stop me for going to celebrate. Who is selling killer now? And yeah, those who are going to copy selling killer, and yeah, they will never ever bring the best selling killer. And not this among. But to bring the best one, quite the best one, was selling killer. Passer and the rangu, and in a school complain and switch much my story zine. Kana muriva mujiti mukuru wadzwana kutanzi mungu ini musandishikire inini 100% okay and I'm fit and do celebrate because kana muna chontedzera style mpata anonzi awina tedzera saningila unowina bima baba parari zvimwe zvinoda ngotendwa kumwari vari kucomplain on behalf of me sorry zvezvo musatonge mungu ndinofinura but mimi makazvitora sei mfana awina bima nekungokutedzera ichi it's like ndakakupa kuzvitora ndikwanisa kuzvitora izvozvo because ina hapana changu ipapo ndinenda totorerwa something anga ipapo but andotorerwa onzi aina ndisina chipo changa kana chipo changu chichiwinisa munhu bhima pataundi zvikura kuti inini wacho ndiri crown onzo ndiri crown ndiri panapa ende vakawanda vachatotedzera inini ka vachatosvika mamachi mama levels ende datera chokati chimo chamusiri kutaura ndechipi musa munomboziva kuti mimga andatanga kutedzerwa nevapana vagore rineka inini ndatanga kutedzerwa kana kubva pagore rakanzi muri zvemese noona naenso right unomboziva here izvozvo kombono maidi kuposta kuti enso akatora wesilent pattern rasanyakira maidi kudaro muzati vanhu vana chakanaka hakusi kurwadziwa kumwe kwacho kumoka unomboziva because dengo kuri kunzi unorwadziwa nini zvechokwadi if you know the truth you could even say that panakatanga kuti enso adziya paipa achisimuka radza kuti maito vaitondimoka kuti zvadhakwa sera rake vaziva atorerwa chi sera rake nani nyangwe nopana waziva but kudance uku because tikati zimdance maticorrecta mukati mimi mamuwanike kugenre rezimdance because zimdance ndima copycats asoja love nasilent killer saka tutaura nezvekuti ini handisi muligi ripo iroro and there's nothing wrong for me because inini ndepati yanga ndofamba handaziva and which I know and even musati mazvibeliever inini ndoziva kutotedzerwa kwamuri kuita it seems like muri kutoinfluenza maartist akawanda ari kukutedzera chokwadi ichocho established artist but ina handitedzeri ndandangokupa example yekuti inini wacho musazondise muligi revanhu vari kukopera because ina handinandototedzera ke maiziva remember koma this manje ari kuitika kudance uku takambonzwa papa muchiti makatyora mabhanditi kwete zvekunyeva zvoka neimwe futi dis yamakaita kuna Say Colors zvinenge zvichifamba sei unozoti pane chinhu wanje chiri fani muzimbabwe I don't know kuti why industry yedu ichiri anachi nemene yakadaro but munotowirirana what ina handina grudge nemunhu manzisa what ari mbanditi andika at first andika wondoita kamuchallenge hakudhara alright and iyo but andikwa haari nasaningira mwana mdiki animaita mdara then iyeka but to my surprise after 2 years ndopandazonasosangana nechi nereply maisa baba anga kanyarara pesa kutotenga kanyarara pesa painyora nzimbo but sori zvake sori yake iri pakuti iyeka takasvika pakumuregerera because takasvika pakuti iyo ngarambochidhisa munhu
akanyarara sotuka amuna chopera zvake wongodhise munhu ari kupera pakuta sei nokudhisa kanyi uchine basa kuti tiendeura nokutsikewo pamusoro pako iwo nekumusoro handika pakana wava pasi manje pandiri ndikade kuda kudzika musoro kuzodzika munhu ari pasi pakuta sei saka uraiti ari kudzika kubva pamusoro akatodzika bhozi iye akamhenga amulevhuri kuti hachaite hutodana panasarenkira vana vadiki stereki sezvaakambotaura pepa saka aona muri kuraiza manje obva azotanga kuzoda kudzoka but isu tinokudzosera manje ka pachapter 2 yedhisi bhozi isu takazomaro anenge ari 28 30 40 mahits zvine masongo akuwanda yangati madhisi ake akuti akati they go mamwe acho they were not even noticed bhozi akawandisa anoza mangu akawandisa zve palevhuri kuti yoka unoona manhamba angu akawanda ka vanhu vakawanda kusvika palevhuri totane vane mamwe utoti alright ndotine mamwe ndinoona kuti juta kuti inzwa inyowani but ine nhamba ra2019 ndikuziva kuti havasi kutoriziya asati rabuda risina kubuda official zvechokwadi because hasi masongs angu ese anoriliswa officially anonzisa even pamadhisi pamukutaura pa ndinoona kudza Silent Killer from Silent Killer asani ndarelisa any song ya 2025 not any saka koi iri kunzi I see one sorry futiswa nekambucha wangu I see one I see ega onzisa ndosondatika masong yayo ka ukanazomatsvaga aunomawana mugoma wangu masong ini ndati esa yakaya mamwe acho amune muchizungu nzwiswa kunzi izweri andi zvapana ine song inonzi zvarava chona one zvarava chirere inamba 2021 unozeri mwana mai but number rate akazoti breakthrough muna 2023 yada kupera waiza mwana mai saka ndakasvika pakuunderstand kuti aiwa ini ndinisanekira ndindege ndokazotobudisa mangoma angu muskiri handivana bozi mangoma angu anenge akaita se akawandisa to the extent yeti level yoti vamwe havasitonzwisisa kuti zvechifamba chi like now muta kuti hanzi ndine dis and sanekile anomboridisa 2025 asandaridisa masongzini handipenge zvekuririsa ndakaririsa masong album rangu yachairo mati makarinzwa handiwana madingara anenge achiposta tanza album ariko but album rangu ririko havasati vatoriziva havasati varinzwa saka ndoita pressure yekubudisa song yema 2025 kuzenge tisingachapenge kuzenge taka upgrade hawo hanzi vemberi vachave veshure vachienda chi kumberi kusvika palevel yekuti inini ndatoa kumberi kwana Sekalazi anditode kutaurwa nyadzana mukandibvunza nyadzana Sekalazi zvematisi akapera kudhara anotya clash futi vasangana basa vaveka tinonetsana but mainterview panye alright ndike kupedzisira pane nyaya yaKalazi aiwa ini ndatikomba ndokumbira kubva musana hasi akuchazombove zvachataura pamusoro pezva kambanitara nezvekalazi igadzirei maiza kana mudida kuti titaure nezvenyaya because iyo vati takamirira kubva kudhara saka takashifta focus tenge takuita zvimwe zviri better saka makaita zviri better tapa level rekuti I will not even want to say any more word about Sekalazi so I demand kutonyarara nyaya idzodzo toenda pa next chapter because takamove on kudhara. Alright, atiende panyaya yaBlood. Wangu watodzokera kumashure hausi kuzvionere nemwana mai ndadzokera kumashure ari yeye kana zita rake kana zita rake asubuda pamuromo pangu handisi kumutaura bho ndinozomumaketa akaita mbiri vanhu vakapererwa pane kupera nekupererwa zvinhu zvakasiyana munhu anonzi apera bhozi ndakaona kamuchisimbisana kuStar FM kuti muri kuenda kuClash then mimi kwete iye aisi mhosva yangu imhosva 1 ima poor journalist in Zimbabwe it's like what they choose what they want to tell the people and avadi dzimonyaya avadi kuita consent nadzo and kusvika pa level yekusvika pakuti vano supporta munhu ka ari kutya chi hondo yacho and at the same time munhu ari kuchitanga ari kuida hondo pamberi pevanhu and tenda pa table pane mapromota munhu oramba mari handika ye Clash saka adazotaura dzimwe nyaya dzipi ku City Sports ndakasana ndisvika pavenue ndengenda introduce kudhara vanhu vakaita 10 minutes vakamirira Silent Killer pachiridzwa kuti beat Silent Killer vatointroduce Silent Killer asipo asataka panzvimbo homa musati mandosvika wakudesa ndasvika zvamu wangu pakaridzwa 10 minutes rhythm rangu inini
ukunzwela mwana wami but DJ wenyanga siphi DJ wangu ina andakwena DJ kenini DJ yangu akatosana lo dance uzana anatonzoma ngoma anatona uclash yopana wewe saka DJ wangu anakuwa auya kubasa akatoza na manager wangu wewe utase ulizi handona then tuka pa venue ndakazozvuzwa kunzi kuti iwana mwangu kwa hiyo usatosvika sei takumirira ndakafonerwa kainini ndine vangu vanondida vanoziva ndibvunza kuti kwaiwo kuzomutsa sei shasanikira vanonoziva sanikira vanotamana sanikira they know kuti sanikira afa akatadza sanikira achoka kana 1 second kuya pastage ndotomboda kutopa yena sandadaidzwa ndozoda kuzoti hanzi ndadaidzwa wangu and already pamwe pacho pasina mukana wekuti ndiimbeka ndonotofosa in kuti ndiita sei ndipinde ndisachandi kutopiwa wati mopano pekuti ndabhadharwa isho ya Chippers guy Chippers hakuna promoter watinosenza naye zvakanaka kupura kusanda kutoita Chippers and for many years and already ukamubvunza pa list rake ma favorites ake inokatondishaya papoka zvezvorati pamwe kuti ameno zvikuitiko hazvo maziva like fange papo it's like pamwe aikonotofitwa information Chippers yekunzi silent ndio ona zvari kuita haana kuya pashow but vanhu vakandiintroduce ndisipo nepamsaka pekunditya kaunomboziva ri mwana mai wakwata vangu anditya kuniintroduce ndisipo ini nyaya kuti wada nditanga upinda kainini because iye kana pane biggest fear ndeyekuti sarinkira bonzi yavatatena chiti inini ini this time handisi kumirira kuti ivo vauyeka ini ndini kumuendera because inini kuzenge ndisi handisi munyu to this game but I'm true to this game for you and kwanise nini kuti nditise gimmicks rekuda kuti nditorere vanhu mari vabelieve zvisiri izvo maiziva zvekunzanzi munopinda mora tutu dzetoti ati aiwa ya idraw tozoita imwe musi maya inditoti kill if you kill kana wewe uchiti unokwanisa kuti urayalirikari ini ndakatraina in Africa palebhuri kuti handiti Asia Gate I'm a real artist weze mwangu handikwanise kuti ini ndida kuti ndipedzerwe waiziva ndozobvuma ndeta sei ndipedzerwa but vana iye ari kuramba anoziva chokwadi handimblame futi but they know me I'm an animal panyaya dzadziya zvemadhisi zvimachinyi zvimaperformance fange zvemakore anaya hakuna ngoma kana inini ndisipo kwetoti isusu inini zimwe anoona ndichora inini ndati isusu hanimaona inini ndiri isusu futi pazvinhu zvangu mazimezia inini palevhera rangu nedhanso yandarova vakatopedzera vanditira zvinhu zvekuti inini vandigadzirire katension nemafanzi makapfindura mafanzi angu handoiziva and I always apologize kumafanzi angu nechibhina chakata sei chakaita vanhu vakati ndokumbura kuti vanhu vakatanga natembo manava ndozvana zvinofanazodzirwa nazvo ine mena imwe yekuti havazombofe muupenyu hwavo vakazomboda kuzombotamba neupenyu hwedu because it's playing with my life handikunzwere mwangu what are you trying to prove okay muda kukavhira another artist but artist wenyu anoti atada hondo pamaiki anoti atada hondo pachi so yet hausiriwo hauremi levhiriwo saka usavenge Brazil waiziva mwangu kana Emerald you waiziva mwana wamai because unongoti uri upon the you une skill rako uchiziva kuti inini ndondisainikira saka IQ handika saka IQ yangu inini is very sharp kusvika palevheri kuti inini handikabva ndati IQ munhu ndotya kuti ndikanzi pinda nemuringi but the moment anonzipindai anonzipindai muringi ini handikwanisa kana kudisguisa munhu ndotya ndinda kutobuda pachena kuti ndiri kutya zvechokwadi manzwisisa but iyo futi havadi kuti zviita sei zvibude pachena toita sei vari kutya vanotonyebera vanhu kuti vari kuda but vachiita sei vachitya and vachibva usiti sports wakabva waenda kumainterview aroga namba kako akawaniwo handika akasara basa futi waiza mangu kuti aimba history yaimpa somo kana uchimba history imba zvinhu zvekudhara hanzisa kuti bhosi kudhara pamwe ndo pawaizvimbisa magafa pamwe uchiri kusimuka pamwe waiziva pawaiti wapinza kuiri basa ngo uchiri kuraiwa ngo uchiri kupisa zvipakwatipinza basa izvi takapinda basa papasa but kwete kunopinda basa kwasa ngisumudza uchaunga
isu baba hatitoita zvinhu zvinogara zvega kusvika palevhel rotaura iti ndiri president wemusic kunge baba vamubega baba vamubega vamugabe mugabe tachitautaura nechibhende taiti president vamubega yekuda kutotidhisa chairega madinga hatina bhuya tambotengerwa yega yengori yega nyangwe mahambega tina bhuya tamboda kutamba neupenyu kuita kunge chimutambo chesega mega chakutaura chiya munoziva vaititsvaga kaparaga tatora mukombe uya wekweteka wedhaga aiwa munoziziva ndiri mubadman kunge spraga bvunza vese ndoita kuti kunge kaso ndiri pahaso kasolaga ndichitaura kuti vachazviwana zvavaitsvaga sati ndamboenda kuno rifurwa mabhaga kana kutaurirwa zvinonzi imwa kasolaga ndiri putini wedhansawo palevhel rangu baba vamugabe vamubega heman mugabe chaisapa mugabe takutaura nechibhende vanenge vakunzi vamubega heman so ndemufina kuti president mubega wedhanso ndiani sarikira hawa hata pabata ndakaona kuti muri kuswicha kune mimwe misambo kana kuti mamwe mazhenre ndakaona kolabo yamakarova natami ipo panga muchitaura munomboendere pafacebook ndaona vanhu vanga kuti hanzi pane chemistry pane chichi mukatitsanangurire mafenzi enyu akateerera unongoziva vanhu vanotaura nepasiripo but nhasi tinemi ngwere munyatsotsanangurire mafanzi kuti natami zvakamira sei ndezvekuimba chete here kana kuti pane waingoma dziri mwoyo ngetami chete pamwoyo natami is like ngatikuti timafriends hatina nguva yakareba tichaziyana andabvira tamboshanyirana kuzi tashanyirana kuti kunoonana kana kuti titu amaya bcause ndine chimoko changu aimuziya and I think iye haangambonza haana boyfriend kana murume wake I don't think so maworks kungotaura kwevanhu denge zensiri zvemaworks zvakadei zvakatoparara zvisina zvazvikaita se zvazvikaunza bcause kuti panoitwa kuti maaffairs nemaworks azvo zvatomusango unomboziya ndizo chona maprojects akawanda achiflopa inyaya yechi kana matomulavhu yatoemotions kaya waza pakutoshanda zvinhu zvakawanda ka waza mwangu hamutadze kunetsana palevhel ipi iroro weziya bcause macelebrity trifese yemunhu wese ina kuti prefer zvangu kuti unotora mupostori andika wandinaye nini andika kunge wanditori naye andika than kunoti ndida hawaze mwangu handikatoita zvinhu zvinonikonzeresera maproblems mulife man plus music haingosiri business ilifestyle yatinorese yatorarama saka ndini natami tetine mafellow musicians ndinoziva pai vasangana mamusicians we do music but tikasatodaro taurachi music hatingaurai music tikatofe zvedu isusu music yosare chase chirarama kweze mwana mai sati mafezi kuti tatoti mamheno zvenyu nemhepo dzavo zvavo havo vana vachingotaurawo zvavasingazivewo tonyaya twavo kuti kwandiri ko murungu laza murungu ndikuona iri kunetsa futi patiktok maaiwaona iya song with a deeper meaning kwati ngori song cheke maya dakuti chokwadi mwangu ininika musandiri ini ndobuda pachena mulife mangu maziva mangu pepe ndakataura chinhu chekuti kana kuti almost munhu wese angona kuchachitaura kuti ona kuti inini ndiri mupana remember kuti akamboti nevamwe vangu inini angu kamurunguwo zvangu inini tazongunganzwawo zvangu weza mwana mai remember unoziva izvozvo saona pepe ndakaita open as enough kuti boys munomboziva kuti it was my dream yakaita true mwana mai ipapo ndiri muleicester city weza mwana mai kwakurisei the Europe will always be good nangu ndisiko kuri ball ikoko kuri ball kuri do kuri vantomira honde vasingakwanisi kusvika because ndikuenda futi musi wa 19 March ndine show futi ku-UK saka gore richitanga rapakati richipera unoona kuti ndikuenda kunemba kuSlovakia unza kuti kuIndonesia weza kana ku Transnistria iri kupi iyo Transnistria ndongonzwa muchingotaura nezvayo Transnistria is
it's along Ukraine and Russia. All right. Prepare nyika inonzi Transnistria. Do spelling yacho. All right. Pronounce. Pronunciation. Mazia. Iripo kana musingaziziye munozvitsvaga. General knowledge haisi mhosva kuziva zvinhu zvausingazivi. Haunganditi inini ndiri benzi inondataura zvausingazivi. Ungori udofo hwako ukusanzwisisa. Patinotaura unozoti vanhu vakawanda havana kuzvibata vamwe vacho. Sometimes because of vanoti complicated because tinotaura ndisi isusu ma language in passage right. Yekuti tinogadzira language inozotaurwa neruzhinji. Saka sometimes unongososanzwa atoti ari kuedza kuti chii waziva but hatipe takataura word risingareve chinhu unomboziva hapana word ratinotaura risingareve chi waziva kufa kana kufenda. Alright. Mukoma Silent. I understand kuti ndaikuona muchiperforma kuma-national events mazhinji ndokuona mune muriko even marali panouya mutungamiri wenyika his excellency ndokuona muchifadza mafans. Vaimbi vazhinji ndakaona vachipiwa dzimota naSir Wicknell Chivayo. Vamwe vakapiwa maToyota Aqua, vamwe vakapiwa maFortuner, vamwe vakapiwa maBenz vachienda kunoona Victor. Imimi neinfluence ndoona influence yenyu yakakurisa chaizvo. Imimi semuimbi imimi mungazviclassify pakunzi go and see Victor. Munganotarisira kupiwa mota yakaita sei? Kana iri yekupiwa unofanira kuzoona zvawapiwa. Kupiwa kunzi hausarudze chinhu chada kupiwa. Saka hamuzviclassify kuti hainini semuimbi muhombe inofanira ku chandoziva ndechoti ndofanira kupiwa zvandodhiziva. Ini chinhu chandopiwa inini chinova surprise. Asi muupenyu hwangu hatisaya vanodonhedza chavakabata maoko nekuda kuombera. Pochesana ndobata maoko mangu nendachishandira ndisingachikumbire. Munomboziva? And handikwanise kukumbira because hatikumbira rubatsiro. Handisaubatsirwa handisi kukumbira motikari dzevanhu. Appreciation ndandingopa ndinoedza kutaura kuti handisi that kind of a person anoenda kunocomplaina about chinhu chekunzi ada kupiwa. Tatungoti tomboti mukapiwa ndotoenda kai zvaitwa tazviona nyangwe iri bhara kana iri bhara nyangwe tisingarite unongokauti tikande pamusoro apa atishaura tokanotengesa chika pamagaba handiti kuti hatisikuida tapiwa but saka ndikapiwa gift ndakutenda kuti mwari wakuwedzererechi pashoma patose paova. Saka inini handisizi kuzombokumbira ende handisi kuzorwadziwa nekusapiwa chinhu chatinoshandira chinenge changuya. Ini vangatonipe mari dzangu kana ida kutonibatsira because ndakaimba kunhu kwakawanda mari dzangu ndichipiwa yakashota. Pandoziva kuti makatotarisa marecords mudzatozoona kuti mari dzandikasainirwa ndisanikira apiwa kuma-national events amukutaura inini ndisina tokupiwa mari iyoyo ndakatobvarwawo mari idzodzo. Makatonipe mari dzangu dzandikashandira kuti tanzi muda kunyanyenda unopa rubatsiro inini makandipawo ndokutenda yandikusweri ini ende ukaramba gift unoziva kuti ndinoita nechotiti ukudhinaya munhu kuti aone apo blessing rake naMwari. But someone if you can give you can get. Saka ndikaramba kutambira chinhu chandiri kupiwa boys. It's like ndikuramba kutambira makomborero emunhu but makomborero ake munhu ari kundipa. Waziva mwana mai tatinoita kuti kwandipa anofanira kutambira nomwoyo unoda but not kuti hanzi inini ndikataura kuti inini ndikade kupiwa for mahara for kungokombera kuti hanzi vamwe vakapiwa kuti vamwe vakapiwa kwandiri doesn't make it kuti inini ndifanira kutopiwa. Aiwa vakapiwa inini zvandikapiwa naMwari ndakatopiwawo zvandikapiwa naMwari ende ndotopiwa zvandotopiwa naMwari. Saka handikati sei ndisina kupiwa handisi kuda rubatsiro. Kana ndakuda rubatsiro ndichakumbira ruri rubatsiro kono ndichakumbira kuti handitengerewo mota nekuti ningi haisi mhosva hachisi chikwereti kuti ningi kakapiwa mukoma.
Right, any collaborations that ukatarisire ndakambona muchirowana Baba Shero Alec Macheso pa stage. Makolabo aripo. Titone mwe kolabo yedu song yakwanisa one hit foot sati release kwa. Saka dzine dzichimboenda paipo pamune muchiti dziri kutora nguva yakareba dzadza. Aiwa masong anenge iripo. Remember song inenge yakasave kwa payakarikoto. Rubetwa mutata. Handoziya. Ubudze data pa nesong yanga amakungwazi. Yana takachengeta. Why? Asatapedza kuchase shanda nayo. Ende what isong kuti iripo paipo nozunzi yaridi. Kana imukanzwa kuti siyabuda song yaya. Ya mchanaso mchamaker mchaziya nekubvuma nekuona kuti why yakatora time tichigadzira pampacho pane maresources atichida isa panzvimbo futi because mazuva music 2025 ne2024 nemakore aya zvatosiyana kwatiri kutoenda tikutotarisa waza ichi tatoone nemodimension yatatarisa kufisana nayo nyuwani handoziya saka zvasiyana nepepaya handoona masong asi masong ai2 cents mamwe acho saka panadatetwa property basa kubva kune munhu ari kugadzira wacho the engineers sound engineers but tingatarisire kuti in the long run muchange makuridza neband right already ndakatomuridza neband before hariyaenda kupi aiwa wangu kana ndakaridza neband before andatengeri band rangu rekukufa arisiri rekukufa kuzasanda neband rangu alright kana ine dono kuti anda band andotaza kuti ndakatomboridza neorchestra mberi kwazvo so nena macheso hanza macheso ari mondidza gitara rake nchipa stage takatorimba ndairiziya here saka chiziva senkiri anogadzira music inoti musician mwana wamai chindipa bhiti ramai charamba munotorova kana vakada ivo kolabho vakairamba ini ndonoisa nhamba pabhiti ravo ubva nozonota last number ndiri nonsense kune vamwe vanhuwo zvavo vanorwadziwa nini chero kana pambira dzenharira munoto zvazvakanakira nditori nawo mamwe masong acho akatoda embira nditori nayo I do experiment. Ndakura kuti pane mangaroisa mapostori ande kura zenji neropa regwayana. Vaiziya mangu. Ndichizotanga kupinda mavhesi. Pachikombero nemapostori. Ndoti heka. Ina mutoti wale pagwanza pazambara. Ukatonoroka. Rakaipa kuza pachaimbotaura chakashata. Hapana munhu aituka kusonga gospel. Munhu akatotuka ndi Satani pasonga. And as I make sure ndikaimba song yegospel isinanga kutukana na Satani pakuita seiko atikutsvaga ukama naye kuti ende padhuze naye guys tototenda mwari nekuti ambochisedza nguri nani naSatani alright mukoma silent killer panyaya yemadrugs vanhu vazhinji vanoti maartist anoimba dancehall hanzi energy kuti vanyatsoimbe is under the influence yemadrugs ameno chingava chiri chokwadi here ina thingi munhu anotaura nyaya hapa munhu anofanira kutaura nyaya isingazivi munhu anotaura nyaya yake anofanira kutaura nyaya ndase yaanoziva ndiri semazira angu andozviita indoziva kuti music is a talent handaiziva madrugs nechichi yainfluence zvazvaati zvazvinhu zvinodiwa nevanhu individually but hakuna chipo chinobudiswa kana kuti nekaukano kana kasipo hapana chipo aiwa maya madrugs indobhirwa kuti madrugs zvinhu zvinongodha kuva vanhu andoziva pakukanganisa kana pakuita sei but hapana chazvinobvisa kana kuwedzera patalent rekuimba because kuimba jamani hakusunora kuputa madrugs ukarova madrugs hausati waimba wapedza uroma chandinoti sei unotiimbira and I think dei kurova madrugs kuri kuimba fakwenyu vangadi vari mutop 10 ndivanani ameno ndimukatotudzi wangu ndikukubvunza iwewe bhozi pamwe ndounoziva vanhu nekuti vanhu tine maaddictions akati akasiyana handaziva mangu and vanhu almost munhu wese tine madrugs atinotora vamwe vanotora madrugs for medication purposes unomboziva izvozvo everyday urati munhu mulife make afanatanga ane madrugs haanototora zvidifferent muupenyu
saka andi associate nyaya dzemadrugs, nyaya dzekudhakwa nehwawa, nyaya dzekuita sei nekuimba vakatopaparika yavo inahamba nandipaparika ndakatotuka engineer kuti kasi volume ikohodeswa here because ndeda kuti vanhu vanofanira kunzwa song yaserenkira word for word like maunziro munozviita muchinzwa song yangu yakarekodwa. That's why ndinachinakirwa neperformance yangu haisi yekupaparika na kusumudza masaga andite comic vanototora mavideos angu achibreaka into pieces vachiposta ndiwo andogadzira maskits kwete inini handakanzi ndiri skit maker because ndagadzirwa 6000 maskits pazuva nevanhu maya because ndakazoona pane recent video yaitrenda patiktok yamuri kusemataura muti ndinenge yakademburo yamaizonzi muimbe freestyle mobva maramba muchingogutsirira musoro but makazoramba mukati sorry izve why ona zvazvingaita pepe ndakatomboimba weze but ona zvakaitika pepeka pane kutoti waudzere volume wakadzikisa volume ibitra saka inini chinhu wacho ndakaita pepeka ndichekuamisa kuti musandijairire zvosvika paundidaro handaziva mangu because ndichitoimba wangu ndisina kuyauzva ndisina tambi weza mwana mai kana riri drama kwauri iwewe uri kuona but kwandiri inini upenyu hwandoita se hwandorarama saka ona pepa kuti ini handichaasori zvenyu pepa inyaya kuti handisachatode ndakatorama handika kuti handichatodota se because ndichikana ndiri kukumbira kuti volume ndipeika mumawedzera tisaudzika hatina zvatoita se saka chigai ndingurigidza ndakutongoendewo zvangu saka toipire freestyle yacho because zvamatoipuwa iri freestyle ka makufunga pamwe kuti ifuri ndeyemahara ndeimwe problem but ichochi chitombonzi freestyle is it freestyle of singing kana kuti freestyle of selecting mawords kana kuti imusic yamune muchicreata ipapo because vamwe havazopanzwisisi pekuti freestyle unoziva kuti freestyle I think word iroro havana kuwanda havanatsori understand andiva freestyle I think zvinoreva kuti uri free kuita mastyle unowana kutopinda ine dog style pachi freestyle uroziva like ininiwo zvangu raziva ndiri munhu wekuti chi pacreative dzangu inini I can do zvinhu million and alright zvasati ndamboita that's why I love it weza wangu apa chinonakidza kupfuura kuti ndauya kustudio atitombozeva kuti inini kwabike chii ndoda chaembe chii handana but after at the end of the day unenge wakuridzirwa zvandachese zvandaimba handazvinora pasi but zvata se saka masongs munozomabata sei because mashows eindoona malyrics mune mujimasa but mukuti handinyore malyrics zvinoitika mwangu song yangu andinobuda ndo pamunozoiteerera ipapo ndotonzwawo masong yangu ukanzwa ndichinzwa masong yangu sokunguti unonzwa doda kunzwa mangoma angu sereki maya ndidabata mangoma angu ini ndinopefumira vanhu mangoma angu ane mafollowers andana saka ndiratise kuti ndogara ndiri busy handayangorimbosvike kunzi mashows ndashaya show maya serenkila ane masupporters and masong aserenkila akawandisisa svika palevel yekuti acho atingasati asuka namuplaylist akawandisisa mwangu saka almost every day ndinenge chiterera manhamba angu kuti ndizowana kuzoimba mamwe acho kuti nditozoiziva ndetatoinzwawo ndakasatoiridzirwa handipenda kairememba ndiiziye song iyoyo pari paday munonyora masongs handinyore masong sorry ndoimba masong ndoimba masong handoda pazuva ndoimba masong handoda musi uyoyo andada kanchida 20,000 musi uyo ndofanira kutomashingirira saka nhamba iyoyo inodeterminwa neni nemudhi yandiri nevacho vandiri kuendera kunorekodha kwavari kuti maproducer akaita sei unomusvikira hana magetsi kana unomusvikira ane vaari kufungidzira kuti ndo vaanokoshesa handoziva inini mastudio amwe andoshanda nawo ndinawo kusvika palebhuri yekuti ndine yangu yemumba yekuti mukanyanya ndifinura ndoenda norekodha mangu mudheni ndirekodha ndega futi ndakanya nofinurwa but kurekodha is my everyday life waziva mangu I'm that kind of an artist wekuti ndakasvika it's like ngati ndakazoti ndane
gwera pandakasvika 28 years ndopandakarealize kuti ivi ininika all along ndikuita zvinhu ndikuita sei, but I think I'm doing less of this. Waziya because kana inini ndikatadze nii kuzoita artist anozonzi akaimba mamillion songs panguva yake yakata sei yakaimba. Why not gwere rine 365 days? Why not kuti nini gwere pakunopera undifanira kunge nemanhamba anokwana 365? Why not? I'm a musician full time ever since ndimwana mudiki zvamana kuchikoro ndakazosara ndipedzisa hangu but ndingeenda kuziva basa rangu ndienda nare saka ndenda kutonera manotsi emusic kwete geography nzisa. Why? Because ndenda kuziva zvinhu ndatoita but kuchikoro how was the chikoro? Chikoro inini I think chikoro changu, big up my father. I thank my father vari kwavari havo poko because he is late now. Baba vangu vatobva nabodzinga kuchikoro and I was intelligent pagwashi ndakatoselekta kuti unoita masenses takuna mafom 3 but ini ndindakazoshipto hangu focus yangu but knowledge yandinayo yese ndakaendera kuchikoro handifunga kudepa ndesanda kuchikoro ndakati ndiri chii ndaizokuimbira kuti chii ndapinzira kuti chii fange madiki akati nditorera rafu ina ndakapera ndoudzwa nini inondibata kainini ndakatoudze munhu zvoita munhu zvisungirira iyi ndamberoti mimi zvisungirira ini handarafu yando wangu handarafu pasi panapa yandoudzwa inini ino nandondisisa mugumbezi ndatoone stress ndaudzwa zvakati nani pakuta sei uchogona undiudza zvaundiudza ka chenjera kuti I'm too creative kusvika pakuti ndokupindura coding mabvunziro awaita se awaita kwene kana nematorero awaita statement rako because sometimes techiti pane musana kubvunza question differential question statement zvinhu zvakasiyana. Sometimes vamwe vanosinga kubvunzi it's like vana vachitokutaurira statement auzamudzanika haasi kutibvunza akutaura statement kwete kunibvunza kuti kupepa chii chakaitika chii chikuitika chii chazoitika. People they will say whatever they want but inini nditape munhu kuti pahondo yemashoko ndiri chimoyo right handiri chimoyo ndokuyisa mugomo zvechokwadi waisa mwangu ndokubvunza kuti iwe ndione matractor but kuyazokumbera susu mabarwe pakuta sei waisa mwana chakatodya chanzakabasa but iwe ndionitse matractor but ozochitikumbera chibagi saka tikuita sei hapana zvatinochita. Alright, anyway, to close down our interview, I think last question yangu relationship yenyu naSoja Love yanga yamira sei ukama wenyu? Pane video kandakamboona so video yakudhara you were part and parcel of video muchiactor ipapo and also ndikuona kuti zvinenge zvakafanana. Soja Love aenda pamike achiimba aiti zvekare nziyo anga asinganyori exactly zvava zvakamira sei? Alright, ndakatarisa Soja Love ndakatarisa like into to my elder someone munhu kuti hatambosiyana naye and ini naye hatakasiyana pabrains yedu pamentality pakuti in terms of kuti artist munhu asingarwadziwi nevanhu kuti unoona kutetera mumwe muchino chinosana chikujaja zvisiri andana kuzonzana apamati atakamutengera madrugs kuti tiite naisu collab but uri moyo wemunhu wakasununguka andana semunhu akatumwa naMwari anokoshesa basa rakatumwa naMwari akuita nobelieve nezvita kuna superstar andika inoita godo nekusimudza mumwe munhu anozwa if you are really talented like munhu waubvunza kuti Soja Love ane clean heart, he was open to anyone iwo ndosarudza kuti unoita enemy yake kana kuti unoita closest friend yeah even uri enemy zvisinganetse kuchena Soja Love into your good friend handwanza ire mwangu it's someone whokuti angane vision yake kwandiri nomuona is a great angane mukoma bonza na Saul takatangoziyana ini ndakatangoziyana Saul ini ndawanda to grade 1 handwanzisa pa same primary pa Prospect
Andaziya. Nditori nehondo dzangu inini dzondakarohwa. Andaziya. Ndaito nomamwe reporter kuti ndazorwa pane kwa Jojo. Andaziya. Sauro acho zvinovamisa. Ende kubva kudhara Sauro yangori mukoma. Vaita kuti zvinhu zviitike. Even asati akuimba Sauro yarwa bhora. Primary. Andaziya. Ende Sauro ndengatori munhu wacho pagwazha. Like with everyone I believe maari and wakamtarisa wege asati ataura na vanhu wakwasa kuona mama ane natural features greatness paari hana basa nezvataurwa haanei nazvo. Inini ndakakura naye ndakadzidza zvakawanda kubva kwaari ndichiona life yake kuratidza kwaita se kwaita ndichiona nekuramba futi akasimba kwakakaita se. That man was a strong man in German. They one moon already. They one moon already. Ndakanazotayo. Ndakaona ndega kuti there's more to music. In music, I see it's not only a business. Wanzisa mwangu. That's what sangana nepea tunonzi isuzu. Pa unatopura ndi pa wanachita show yao. But ndaona audience ile hapa. Topura ndoenda ndiye vanesa rapa almost kana vesa rapa ndondida wazi sasa ndita pango yoyoka ndo vanano nimbira vanhu kundida ivavo wazi kutarikana pa organizers kandi pa mediator wedeal anga akavenga Selenkila anda vanozoti vanhu vesa vanengana Selenki kune mutoti akatonzi ari pana apa aiboka bhaurere kase ratanga. Alright. Wazi. Okay, so vanoda kucontact ifo mashows zvekare nema social media handles amunobatika vanokubata ise. It's original Selenkila. TikTok yangu. Kubva kwati Selenkila Angel Lopua kubdem. Facebook page. Email yangu kubdem online @gmail.com. Kana ngwere Selenkila@gmail.com. Kwati kufkaf TV Boss Kaguru. Sori zvinya ndize namba za boss wangu nemsoro but no di boss ngawe pa side wangu ngotauro zvangu mwangu kufkaf Kaguru lingo pandi mic yema pandi session boss Kaguru ndo aruro management Kaguru is my friend kuba ever since tatatu music ichati badala waziya saka uyu aripo uya ufoka munzo wachinzi abva pabasa waziya bozi munhu wacho waziya njama vangatochinjwe ndivavo vanozongozana asi tina manager ningi tazoita manager ningi bozi manager akatotifinura ka tadze kumudzinga pabasa waziya bozi kama ndeyedu iwu ndiye kufkafu Kaguru Keep them records. Thanks, Boss Kaguru. Boss Kaguru. Phone number zibase. Yeah, hello Zimbabwe. Number the phone is not 0775 92 777 then 4 pekupedzisira. I think we're going to repeat for the purpose of it. For the benefit of our 0775 92 777 then 4 pekupedzisira. Yeah, and we thank you for your support. Ili zangu andisikukupa because last time ndakapita busy. Because ndofona na wangu ngobaka usiku. Amdala isisu titokumvurwi. Tangoti mungere. Muone kufuna bati Selenkila tona naye. Nati ndini? Ndi Jimmy. Ndini? Ingwere. Wangu. Wezia, pakupata tetiri mabasa. Ndikurekota. Andoziya saka ini dzangu namba inini. Inini sangane ku TikTok. It's original Selenkila. Exactly. I think it's set tango buda munoza mkoma Jimmy. Vanhu vanozofarira umbo zvamangu yaso ngangosiya mangu ati mbichana so. Anza ichanzi freestyle. Mungu aimbira. Ndatara nerurimi rwamai chairo neshona. Ameno zvino nasi tine ridhimi ratina ridhi. Akana musori nazvo insori zvinhu
Hamsari dimsori zvenyani. Ima musina utigira. Ama ina ndikuigire. Komuno kuigire mari dimba kuchasi. Imdela because not in inini kana mati iri free sale. I'll be going free with my style. Kwa akapela alright. Ndizonze akapela. So siyani. Alright, thank you Zimbabwe. Nemimese mangamchiona from across the world. Tatina mkoma silent killer mkwere muloinyeni kana kuti Angel of 4 from Kufdem Records ndo angachikurukura nawo. Saka hanzi kufa kana kufenda kuti enda tichinge takaenda machona chikapa ichebendi pakapo zino pakasara vendi makasiya mama plasta mupa mavaratidza kuti ima muzi semendi wo chikapa ichebende aiwa kwera isarendi chimirewo vapfeka vafende tiende titende zviendwe imbwende pamuserendende haiwa tizive nhendende but tikavazunzira mukwende vanoziva kuti hatizive ufende hatizive vai vanoita zveumbwende tinopinda painterview pahasha tosvika ipapo shuwa tine hasha tendaiwo mwari vakanaka nenyasha vamwe vese vanonyara vakwasha tsvani vangoma kupasa-pasa kwete kuti kukwasa-kwasa haiwa ntorika pahasha ndobvira bata handizi marasha vanziva kuti inini ndiri shasha handaurera zamu rangu pamuchakata handakana hakatadza ndakabata kana kuzidapiwa ndanzipakata inini ndiri ngoere saka handoziva kuti aiwa makuere ndiri mambo kutopura dhutereri